vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti I married my own cousin sister. Izvi takatozviita nekutoziva ende ndozvatakasarudza. Inini ndainge ndagara hangu ndichigara kuno ku Kempton Park, but iye mudzimai wangu my cousin sister ainge achigara ku Cape Town, so akauya kunoku nemurume wake ndokubva achizorambana nemurume wake. Mushure mekunge arambana nemurume wake ndipo apo paakazopindawo muma multiple relationships. So ndakabva ndachizomuudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichitongoita chinhu chimwe chete tiri pamwe chete. She could not understand it panguva yacho iyoyo pandakamuudza kuti ndainge ndava nemafeelings naye. Ndikamuti nepose apo patinenge tichitaura usiku hwose iwe uri wega inini ndiri ndega, ungati ndingatadza here kuzoitawo mafeelings. So takabva tachizongowirirana kuti tichatozongova chinhu chimwe chete, nyama imwe chete. So cousin sister yangu uyu mwana waamai guru, sisi vaamai vangu, kuti pangaita problem here, because kunyange mubhaibheri handiti kune vanhu vakatoroorana vari macousins. I don't think kuti zvingaita a very big problem. So kune vanenge vachida kujaja, if you want to judge me, kuinga wani bhaibheri shoko raMwari rinototi nyange macousins chaiwo anotobvumirwa kuti ange achizoroorana. So I then told kuti ndainge ndichida kuti ange achibva ku Cape Town. Zvinhu zvakamutorera nguva kuti ange achizvigamuchira, but sezvo tainge tiri vanhu vainge vakatogara vakaratidzana miviri yavo tose takashama, ndakamuudza kuti ko uchagotyei nekuti hapana chausingazivi pandiri, neniwo hapana chandisingazivi pauri. Saka it is far much better unge uchiuya. Akabva achizosiya basa uko kwaainge achishanda kurestaurant kwake ikoko, ndokubva auya tikabva tatanga kugara tose. Zvakatitorera nguva. Mazuva ekutanga taingoitira hedu bonde racho murima tichinyarana, asi nekufamba kwenguva takazongosvika pakuzongozviudza kuti zvainge zvakangofanana. Kudai titori nemwana wedu tiri vaviri, hatina hama yatinoda kuti inge ichizouya pamba nekuti zvinenge zvisingaiti. Chinongondirwadza ndechekuti kana toenda kumusha iye nguva zhinji kunyange tikafamba tiri tose, but haazodi kuti tinge tichizoonekwa zvino tiri tose. When you post my story, please tell me, I'll be following through ndiri mucomment section hangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Akomanaka, strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava. Hanzi nyangwe mubhaibheri ingawani zvirimo kune avo vanonyatsokuziva ichokwadi here icho chatiri kuudzwa namukoma vedu, kuti kunyange mubhaibheri zvinonzi macousin sister anototendedzwa kuti ange achiroorana. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi hama dzangu we, handiziviwo kuti ndoita sei, ndiri kuzvidemba, ndakazvikanganisa skini yangu nekuda kwemaNigerian. Saka ininiwo ndinongoitawo izvozvizvi zveuslay queen. Ndanga ndiine muNigerian wangu wandanga ndichifambidzana naye. Ndakatanga kufambidzana naye muNigerian uyu kubva zvandakatanga kupindawo muno muSouth Africa. Ndakabva ndazomuda nemoyo wangu wose ende nekundichengeta kwose uko kwaanoita. How could I not fall in love with such a guy? Saka munhu uya wekuti iye ane zvido zvake, saka zvido zvake kunyanya ndo zvandakazosarudza kuti ndinge ndichizoita. Saka iye akati anofila attracted kuvakadzi vanenge vaite body shape yakaita seyangu, but anenge achida munhu anenge ari mutsvuku. Saka ndaitozviziva kutoti ane umwe musikana wemuno muSouth Africa akangoita seni asi ari mutsvuku. Ndikabva ndati alright, it is fine,
ndichazoitawo zvekubleacha ndokubva ndachizotanga kuitawo skin bleaching. Mukomana iyewo aitopota achitonditsvakirawo mafuta mamwe aitobva kunyika kwavo kuNigeria, but hepano pava nedambudziko. Mukoma ndakazvikanganisa skini yangu, ndainge ndisiri mutsvuku but ndainge nditongoriwo bho. Kunyange ndikanzi ngaamire pane vanhu vatsvuku, neniwo ndaikwanisa kutongonhongwa ndobva ndanzi neuyu anoita kumira apo pane vanhu vatsvuku. Asi nyaya iripo ndeyekuti ndazvikanganisa muviri wangu because ndava kutanga kubuda akaita madzvanga. Saka ndakatomboita infection yeavo avanoti ma-ringworms. So mushure mekunge ndaita ma-infection iyoyo yema-ringworms ndopa ndakabva ndachizoenda kuchipatara ndikabva ndachizopiwa mushonga. Even though ndakapiwa mushonga but hazvina kubatsira because pose painge paine ma-ringworms pakazongosara paine maspots. Izvi zvebleaching I am regretting a lot. Apa iye ava kungogara achingokomplaina zvekuti zvaizvezvi anga ari kuti kana ndikaenda kunoitwa inonzi botox hanzi ndinokwanisa kurecover. So handizivi kuti variko here vamwe vakadzi vakaenda vakanoitwa iyoyo botox yacho kuti ndinge ndichizobva iwawo mazimax azara kumeso zvekare nemuviri wangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi I am regretting nekuda skin bleaching. Hanzi variko here vamwe vakamboita skin bleaching vakaita reaction vakanoitwa yacho inonzi botox hameno kuti ndozviizvozvo. Hanzi ndibatsireiwo pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Idinowo muhurombwa hwangu ndakanzi miko dzangu ndedzekuti ndinofanira kuzoti ndinge ndichizogara naamai vangu like 24/7. Ndigere naamai vangu muno munyika yevatorwa yeSouth Africa. Ndakavatora vakabva vachizouya kunoku kuSouth Africa. Now iripo ndeyekuti I am feeling very lonely. Saka ndanga ndichida kuti ndinge ndichizorora. Ndine umwe mwana wavamufundisi wandiri kufambidzana naye, haatombo suspect kuti iniwo ndakaromba, asi anokucomplaina chete kuti dai wauya kuchurch. Manje kuchurch hazviiti nekuti ipo paya zvinenge zvichinzi Holy Ghost fire pane zvinozotoitika kune vanhu vakaita sesu. Handitombodi kana kuzvinzwa zvichitaurwa. Saka inini ndinogara namama vangu ava ndinopota ndichiyamwa mukaka wavo. Ndo mhiko dzangu idzodzo. Ivo havatozvizivi kuti izvi ndo zvandinoita. Vanoti kana vakarara zviya ndinotora magemens angu awo andinoshandisa pamarituals angu, then ndobva ndachizoenda mubedroom umo mavanenge vakarara ndinopfungaidza umwe mushonga, then ndobva ndachizotovakurura nhumbi, ndobva ndatotanga kutovayamwa mukaka unototanga kutoyerera panguva iyoyo yandinenge ndichivayamwa mukaka. Saka ndiri kutya kuti kana ndikazoroora nekuti ndakagara ndatopiwa yambiro neng'anga yacho iyo yakandipa mishonga ikanditi dai wangogara hako uri wega naamai vako kana uchida kuzorarama nekusingaperi, kana wanzwa kuda vanhukadzi unongotsvaka kana munhu wekungokecha, then zvobva zvatoita bho. Iyi yauri kuda iyi yekuti unoda mukadzi permanently, very soon uchadzoka kunoku kwandiri. So ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. I am feeling very lonely. Mari ndinayo, handizivi kuti ndomuwana kupi munhu anokwanisa kuzondinzwisisa kuti ndakaromba, because zvivindi zvekuudza munhu kuti wakaromba zvinoti netsei kuti unge uchizozviwana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndomuwana kupiko munhu wekuti anozozvinzwisisa kuti ndakaromba. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mukoma nacho ndakarohwa chekuseri. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndakaroorawo mukadzi
whom I can say who does not even exist. Ndakatotumidzira hangu hama dzake izvo dzainge dziri shamwari dzake. When I traveled to Zim, ndakarwadziwa, ende nanhasi uno zvinhu zvinondirwadza. I am not yet married. Ndinoti kana ndikangofunga nezvazvo ndinobva ndatoridza tsamwa. Mainge muri mugore ra2017 pandakaenda kuZimbabwe mushure mekunge ndadanana nemusikana wangu kubva pandaifungidzira kuti ainge achiri form 4 kuti form 5 form 6 ava kuyunivhesiti ndopaakazonditi ainge ava kukurirwa nemiyedzo. Shuwa vakatoita fake maresults avakanditumidzira, izvo ainge atori machinda emuHarare. Ndaidanana zvangu nemunhurume inini ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. By the time that I found out it was already too late. Saka iye paakati muyedzo wekuyunivhesiti wainge wava kumukurira, akabva anditi kuti zvinge zvichizoita bo neniwo ndinge ndichizowana self control chitumidzira mari kuvabereki vangu yemaroro. Ndikabva ndati zvinoita here kuroora munhu wacho wekuti handisati ndasangana naye apa ndisipo kuhama dzangu ndodii ndozodziudza kuti kudii. Akabva ati zvinhu zvemazuva ano zvinotinetsei, akanditi vatete vake vainge vatoriwo muroyi, saka aitya kuti tinokwanisa kuzokanganisirwa zvinhu zvedu. But I think kuti ndine mishonga iyo yandakashandisirwa panguva yacho iyoyo, because ndakatumidzira mari kwava kumuroora. I married a woman who does not even exist. Saka chakazoita kuti ndige ndichizofind out nerimwe zuva ndakangoti let me do a reverse image search, kwava kuona kuti pictures au ainge achinditumidzira ainge atoriwo mapictures eumwe musikana wekuInstagram. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza, asi ndakangoti zvinowanikwa mukurarama. But it destroyed me kuti kusvika pari nhasi kunyange ndikasangana nemukadzi nyangwe kuno anenge atoriwo innocent, anenge achitoda zvemarriage, handichakwanisi nekuda kwezvandakaitwa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, but he is strongly suspecting kuti pane zvavakaitwa, because hanzi kunyangwe pandakazouya kuZimbabwe ndakangoramba ndichingomupa mari, even though ndazozviziva kuti munhurume pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakaroorwawo apo pandainge ndiine 18 years ndokubva ndachizongosiya hangu marriage mushure mekunge ndaita miscarriages 6. Ndakaita miscarriages anokwana iwo kuita 6 mukoma. Kubva ipapo pandakatizira ndiine pamuviri. Nhumbu dzacho dzaingonyangadika, ende nhumbu idzi dzichizongotsakatika. Ndaitorota vamwene vangu vaiuya nevamwe vakadzi vari 11. Zvino vaiti kana vauya nevakadzi vaive vari 11 vobva vati tatouya panapa kuzototora mwana wako. Ndaiti kana ndikaramba vaibva vanditi koiwe unogondirambira mwana uyu nekuti iye muzukuru wangu, mwana wemwana wangu ka ropa rangu iri, manje ndikumutora by force. Vanenge vari vamwene vangu. Saka vamwene vangu ndaizoti kana ndaita miscarriage mukoma mangwana acho vaimuka vakasunga rimwe dhuku ravo, kadhuku kainge kakaita kari kesky blue, vachizviita munhu anonamata. Mazuva ekutanga vaiti kana vakandipa munamato ndobva ndautora, asi ndakazogumisidzira ndoramba ndichiti saka munhu uyu ndinoti kana ndikamurota ndobva ndaita miscarriage, but obva achizouya achindipa munamato. Saka zvinogoshandei? Ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizobvako kumarriage, ende pazvakazotonyanya kutoita worse. Hamaikani, ndaiti kana ndaimuka ndakazara ropa mumaoko without any memory of what had happened. Shuwa mukoma nashi kunzoko kune vanhu vane hutsinye ende vanhu vanoroya. Zvinhu izvi kana kuri kunzi unenge usina kana kumbogara wakasangana nazvo unokwanisa kuti zvimwe kuda idambe. But murume ndaitoti kana ndikamurakidza iyewo aita sekunge munhu akagadzirwa, ainge asingadi kani naamai vake kutaura naye. Wainyatsokuona kuti munhu uyu haana kana zvimwe zvaanombofunga than to defend his mother. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Dzimwe nguva ndaikwanisa
kungotanga kungorotomoka. Ndaingoona umwe murume aingopinda mumba. Murume uyu aiwanzokupinda na2 am kusvika pari nhasi. Ndiri munhu wekuti ndinotambudzika, handikwanise mukoma kurara. Kana dzikangoti 2 ndinobva ndatovhunduka ndobva ndatomuka. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pane imwe message yabva mukupinda izvezvizvi, zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi handikwanisi hangu kukutumidzirai mapictures, asi mukoma ndakarohwa. Ende ndo pandakaona kuti muZimbabwe vanhu vanotonga vanhu vane mari. So after ndarohwa nemurume, ndakabva ndachizoenda kunomumhangarira kumapurisa. Ndasvikako kumapurisa, sezvo vachizviziva kuti murume wangu ane mari, then umwe wacho akabva ati, iwe uri kuda kutidzingisa basa here? Uri kuda kusungisa mashefu? Ndokubva ati vainge vasingakwanise kundibatsira, asi vaikwanisa kungondibatsira necounseling. Ndakabva ndachizotorwa nevamwe madhamu, vakabva vachizondipa counseling. Vakangonditi vainge vachinzwisisa situation yangu, vakangonditi next time kana akada kukurova, chingobuda panze, usazoita noise ruzha naye. Saka ndichiuya panapa nenyaya yangu, panewo zvimwe zvekuti zvinotinetsei kuti ndige ndichizvitaura. Ndichangokuudzaiwo zvishoma. Mukomanashe murume wangu ininika akatoromba, because chacho chaakandirovera iniwo ndinotoshaya kutoziva kuti why akandirova. Takaenda kumusha kwavo. Apa ndainge ndatova nemakore kubva zvandakatanga kugara naye, because akanditora kubva kuSouth Africa ndikabva ndauya ndikatanga kugara naye kunoko mushure mekunge mukadzi wake ashayika, but tainge tagara zvedu tichingodanana pafoni. So iye ane macompanies ake anoita zvemagetsi. Akanditi chiuya kunoku. This was after abva mukuchema mudzimai wake andikambogara, because airamba. Ndikati hazviite, but akazongondikurira ndokubva azonditi uya kunoku. After 7 months when the wife had passed away, ndobva ndachizouyawo kuno kuZimbabwe. Tikatotanga kutogara zvakanaka. Saka pose apa, even pandakaroorwa, amai vake ndainge ndisina kana kumbogara ndakavaona physically. Ndakatoroorwa mune zvakanaka, but zvekuzochata akanditi not now. Ndokubva tachizoenda kucourt, in which ndakarwadziwa because I had a dream of a beautiful wedding. But anyway, hazvina hazvo basa. Iye akati he does not believe in white weddings as long as vanhu mango sainirana pasi. So ndakazongotanga kungomunetsa mushure mekunge amai vangu vatexterwa navamwene vangu kuti asi komuroora ndakambomutadzirei zvekuti haadi kana kuuya kuzondiona. Vakanditi dai waenda kunoona amai nyakubereka murume wako. So takazoti taenda kumusha nemurume, ndakabva ndaona kuti ndakaroora munhu atori imwe type. Ainge achingova gwabvura achitaura zvaainge achinzwa kuda. Takasvikako ari makuseni kuma 3 pm ainge ava kutoti kutofana kutoti tinge tichitodzokera kuHarare. Saka tava kudzokera kuHarare mukoma, ndo pandakabva ndachizongotora mari iyo yandainge ndiinayo ndikabva ndachizongovapa nerweseri. Takazoti tasvika kumba akandibvunza kuti ko 2000 US yandainge ndiinayo yandainge ndamubira ndainge ndaiendesa kupi. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndaipa amai vake, because vainge vandidembera vakandiudza kuti vainge vasina kana pekutangira, ndokubva ndavapa mari iyoyo. Akabva anditi chandiri kuda kukurovera hakusi kunzi ndoda kukurovera nekuda kwekuti wandibira mari, but haungapi amai vangu mari iwewe. Ndiwe aniko? Mari iyoyo unomboziva kuti yakabva kupi ko here? Saka akandirova zvekutondikuvadza. Mukomanashe zvakawanda hangu handikwanisi kuzvitaura. Zvino kubva zvandakavapa mari, hama dzemurume dzava kungogara dzichindikumbira mari. Vari kutoti zvimwe kuda ndini ndichaita kuti mukoma wavo atange kuvapa mari. Ndoitawo sei mhuri yeZimbabwe? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi aindirova achiti iwewe haundinetsi because ndakakuroora, hauna ngozi because ndakakuroora iwewe. Kana ndikangokuuraya
mushure mekunge anyanyisa kundirova ndikati, unondiuraya zvauri kundiita, unondikuvadza, uri kundirova pasi riripo. Akabva anditi, ndinongotenga coffin ndikakuviga, hama dzako sezvo dzakandigamuchira ndinongotenga mombe, kana dzikachaja mombe ndinongodzitenga ndikadziendesa kumusha kwenyu. Strange things indeed they do happen in this world. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.